It is estimated that 57% of admissions to psychiatric institutes are due to the abuse of drugs. Even though Bronco is banned in Zimbabwe and is expensive, addicts still find a way to get hold of it. Then it is for my drugs. And I want to have a rain on my drugs. So I'll feel the book out of the sea party. I started using Bronco in 1988 when I finished my O-level. 1988. That's when I started. Through I want to watch his guitar and what I got to go to cheat on watching us on to our tracks. So goes no watch his guitar after I would take it over and pin down industry. Bronco inonetsa muno mu community nekuti vanhu vanotora Bronco vacho vawandisa. Saka dambudziko rinoitika nderekuti vanhu vanorova Bronco kana vachinge vatanga kuda kurova havazomboregedzi vanoda kuramba vachirova. Zvoti nyangwe asina mari zvakaoma find kuti vanopesera vakutora midziyo yemumba imweyo vachitengesa nekuita kuba zvimwe zvinhu mumaraini kuti vangowana mari yekuita sei yekutenga Bronco iroro. Sambotsvaga siyabata zvakarama zvegore. I stopped for 6 months, but I returned back to the scene again, because if I don't take it, I'll be thinking something which is not good to me, but if I take it, I'll feel happy, you know what I mean? Bronco nini ndakadzinwa ndino reacta bo ndinge ndakasimba kana ndisina kunwa musoro wangu ngochitema kwasa kuti wiki zvino kwanza tonzi orima apa ndotadza kutorima nokuti ndinge ndisina kunwa ndinge ndisina kusimba. Saka ndokwanisa kuti ndakadzotodzimwa Bronco idzodzo ndokuti ndiwane power kuti ndisimbe power miri wangu. Chinhu chinongonikipa ndiite sei nditeolo handizoite kana zvinhu zvaya zvekupenga kunetsa nevanhu. Chinhu chinongonitsikamisa. Ndakatombobatwa ndichitodzinwa ndakatoendeswa kumapurisa. Ndaendeswa kumapurisa ndabva ndatonzi handi wadzitenga Bronco idzodzo natoenda navo. Ndobva ndatoenda navo kundotora munhu anganditengesera Bronco idzodzo andakatosungwa. Kunorohwa kupolisi kokoko batoona nadzo Bronco dzacho makutorerwa futi wakunzi handirotaridza kwaita se kwawatenga. Problem iripo ndeyekuti fact point which is there iri kunyasoripo cheche nekuti hatina zvekuita. Saka vanongoti vanotadza kuti mutsika yame kana kuti $5 kuti $5 imboendesa kuchikayo. Vari kune zvakandi even manage. Hapana. Anomuona. Because of living in the ghetto, you know what I mean? And my friends are also the same with my friends can force me to do it because we can't communicate without drinking. You are now buying a bread of loaf for $1.50. Without something which is in between, it's only a bread only. What about this Makati Pachimuze that say margarine or a buttercup or a peanut butter or a bacon? If I ask you, my sister, makapesa lochika bacon ring. So what are we doing? Tukwete. Kuti vazhinji vacho vanenge vasingaenda kumabasa vashande asi Bronco racho vanenge vachirida
fende kuti nemari yacho inenge ichitengwa brongo racho inenge yakatowandisisa. Saka ndo dambudziko ratiri kuona muno mucommunity nenyaya yebrongo. In the morning, I wake up at 6 a.m. I go somewhere. Then I don't know if I can punch it. The 25 cents. And I go snap. I go the 50 cents. You understand? Zvoti ndoda kuyambirawo kune avo vanenge vachinwa brongo kuti vasanwe brongo, kuti brongo dzinoungana mudumbu, dzinogara mudumbu. Ofiti ichi chinokuza drowsiness, nightmares, slow reaction, zvoti munhu akatane kana taura chinhu zvono react after kana 5 to 10 minutes. Ndipo zvoti munhu ataura chakati but unosina kuzvita sei kubata panguva iyoyo. Ndikaputa mbanje ndikanwanya ukachaso ndiyazvida basa rinorwadza manje ndinozvodikitira manje mapodzi ese anenge aita se achifurika haina effect handina chero mai vangu chevandoziva kuti handina. Unofanira kunwa mukaka, tea, ndo zvinhu zvokuti unokwanisa kumbozviti dzimbobuda mbichana but hadzibudi hadzo dzese zvadzo nekuita basa rihadhi chiskuita. Nokuti mushonga zvinenge zvakutoshotesa mushonga wekuti mumwe munhu abatsirike. Tikada kutarisa pa health wise iye munhu iye anenge achikwadza utano hwake nokuti anenge achitora overdose yemushonga iwoyo inenge ifanira kuti itorwe teaspoon. Iye anobva aita kekutokutura kari kabhodhoro kese kakadaro. Mumwe munhu murwere otopedzisira atoshaya mushonga iwoyo unokwanisa kuti umubatsire. Saka zvinodhaka tikamboita tichimbozvisiya zvinenge zvinobatsira community nedevelopment yecommunity nenyika zvese. I just want to stop using the drug because it's not good for me. Zvandokwanisa kuyambira kune avo vanomwa brongo ndoti brongo hadzina kunaka, dzakaipa. Chinhu chekuti chinge chichigara mudumbu maunenge usingaoni kuti chii chikuitika mudumbu imomo, zvekuti wakatomwa dzakanyanyowanda stereki haukwanisi kulasta nguva yakareba. Pakawanawo vanokwanisa kuita ma-awareness against drug abuse. Poitawo mamwewo ma-organizations anouya mucommunity achibatsira for rehab kuvanhu vari vagara vachitora, kuitira kuti tichitira kuti pakaitwa ma-awareness campaigns zvinobatsira vasati vatanga kuti vasati tozombopinda imomo mazviri nokuti vanenge vachiziva kunaka nekuipa kwazvo kunyanya. Saka fuchi anenge akutoziva kuti izvi zviri hanifanira kuti ndipindire pazviri. Senge tikavabata vachiri vadiki zvinotibatsira pakuti macrimes ekuti vanotanga vachitora vari mumba anenge ari mashoma, nokuti akatanga achitora ari mumba achapedzisira abuda kunze. During the making of this film, I learned that drug abuse in Zimbabwe is leading to a generation being destroyed. I felt it important to hear the advice of medical doctors and nurses, but no one wanted to be filmed. Although the use of Bronco has become a problem in our communities, little has been done to tackle the issue. I ask those addicted to Bronco and other substances to seek help from their nearest hospitals. Say no to Bronco and save a life.